Kweduno mabuja tauya anonhaudza nyasi zuva ro2 mwedzi uno wa10 pandosara mazuva 10 basi kuti mwedzi uno ugohwe. Aidi nayawe mazuva ari kutekaira kaitiringe zviri munhaudza nyasi bwichora Jameson Timba nevamwe wana wapuwa bhero nyasi. Wamwe wana wapuwa bhero nokuti wanga wakakuwadziwa zvokutoti vana chiremba wagotonyora kuti ayo watakanurei waburike imomomo nokutoti wada kuti warapiwe zvizvino. Wakomana tikundoimba kuti paribe akaita zvokuita makumbo anobva azonzi akuda kudimuhwa nokuti aribe kurapiwa nguva iripo. Iye mugwicho waiye Jameson Timba Sean Timba agonzi apuwa bhero rozana romadhora okuAmerica. Hwendo huno zvakaita kunyangara chaiko. Pana akuzviziva kuti Sean Timba munhu mupenyu anotosungiwawo kudari aribe mhosva. Amnesty International wagoreketa iwo kutoti zvinhu zviri kuitika muZimbabwe zvakaita kunyangara. Wanhu wakasungiwa ivava wakasungiwa pabudzi pona Jameson Timba wanofanira kuti watakaniwe mhosva waburitsiwe pokare nokuti kodzero dzawo dzakavhiringidziwa chaiko nomapurisa. Tikaitione kuti zvinopera sei, asi wari kuramba wachindokumbirira kuti dai wareka kuita zvavari kuramba wachiita iwo womapurisa newakuru wehurumende nokumaTalecom. Tikaitione kuti zvichasvika papi zvichitetekewa izvozvi. Kwaita nyaya yombudzi yanetsa ipapa. Vanhu vari kuramba vachindoreketa nokuvhundunura nokuvhundunura zvimwe zvinhu. Ipapa paburika kutoti takuenda panguva kuzvitonga kuzere patinopemberera paye. Ananiki mangwana wangu ari kureketa kuti kwai kwakatopuwa vanhu mbudzi dzinosvika zviuru 500. Nyasi uno kwakuburika unzi kuribe kana ibodzi yakanga yapuwa munhu. Wakomana apa kwagonzi kwakatobhadhawa mari makutukutu mamiliyoni 40 chaiwo omari yokuAmerica kukambani iyo yaBlackRock. Wakomana akuita kujiwa takaita kuringa sumatemba idi zvakaita kunyangariwa izvi zvinorwadza. Kuzeki kwaburika kuti kwai mumwe anga ari komishina wawo Faith Sebata kwai atisiya kuti mweya wachedai wazorora murugare. Apawo pokare nyasi kwai ipapa zviri kureketiwa nevakuru vehurumende kuti vari kufunga kuti vakwidze mutemo wokuti munhu ari pasi makore 30 anobvumirwa kuti adhiraivhe iyo makombi kana mabhazi. Paita kunyangara. Apawo chidiki wanga wati zvatafoira isusu takuenda koita makombi dhiraivha. Hwendo huno zvinenge zvaakutoda kurwadza. Bazi rehurumende riya rinosenza mukuomesera vanhu upenyu ndo raakusenza manje rinenge ranga rambodipfama ipapa, asi hwendo huno rasimudzira pokare kuita kwaro kunorwadza. Gembo Mohadi ipapa agoburikawo kutoti anga ati ndasarira kwaiya kutonzwa wache wanhu kuti waite madiri aJorgina munyika medu muno. Wanhu wache vari kubva kunyika yoLebanon vari kuuya vachiti vada unzi wagopuwe ivhu rokuti wawake kuwaka fekitari inonhadzira simende. Wakomana apa agotoita kuwanyorera tsamba zvisiri pamutemo kunyora kuna Mary Muriswa kuti iwewe ita kuti vanhu ava wakone kugopuwa ivhu ravanoda pese pavanoda rese ravanoda kuti wakone kuwaka fekitari yavo. Unobva waona kuti pakanyangara. Wakomana chanja chopfene mahwani chaiwo. Apawo hurumende iyoyi yagoburika itoreketa kutoti iri kufunga ipapa manje kuti peno ingakone kuita kuti mvura ikone kugopuwa vanhu vomakambani akazvimira egani kuti waone zvekuita. Varume ukaona zvadaribva waziva kuti paita kunyangariwa. Paribe chinhu chakanyangaritsa sokupa vanhu vomakambani mvura kuti waite ndiwo wanotenga nokutengesa mvura. Idina yawe dai waita zvimwe kuita zvomvurazvi pokare wati wakona bahazvo kupa vanhu wese mvura ngawatande wapa vanhu wese mvura wozoona kuti zvii zvinenge zviitika pamberipa.
hedu tirambe takandozviringa. Hurumende iri kuenda ichivhundutsira ipapa yagovhundutsirawo zvikoro. Kwai kuno zvikoro zviri kuramba zvichiingidzira mari yofundo zvisiri pamutemo. Saka zvikoro izvozvo zvagonzi nevakuru vehurumende, tikakubatai hwendo huno tunoita kunama sourimbo munopasiyaba. Rekai tione kuti zvichaitika chere izvozvo. Pokare wagotadza kureketa kuti wachawaita sei kana wachinge wabata. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Chatinonyatsoziva, wakuruwo ndo waridzo zvikoro zvinoita musindo wakaita kudando. Isu zvikoro zvedu zvaana tabwa, zvinozvionerepi simba zvinoriboyerepi rokuti iite madira ajojonawo kudando. Paribe zvakadando. Rekai tigoramba hedu takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Kuno vanhu vapfumbamwe wabva kunyika yeEthiopia. Kwai vari kunzi iwo wakapinda muZimbabwe zvisiri pamutemo kuChirundu, kuno wasungiwa. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, asi dai wakuru wehurumende wareka kuramba wachidando nokutoti zvinovhiringawo wokwawo kuZimbabwe ino wariko kuSouth Africa kuku wari kuramba wachindoitirwa zvibodzizvo. Upenyu hunoramba huchindodaroka. Zvaunoitirawo wabi yako zvinondouyawo kwauri. Kuno ipapa zvinoramba zvirotohwadza dai wachinja maitiro chaiwo. Tanyepiwa kuti kwai madzibaba Nicholas Zakaria, senior lecturer pachirungu, kwai zvakamuomera. Ahwara itsa izvezvi zvokutoti ari kusaya kuti oita sei. Kwai BP yache yakakwiritsa, shuka yache yakakwiritsa, zvese zviri kubva zvanetsa, bva zvakonzeretsa kutoti aite nyaya yekuoma mutezo iri kuramba ichindonetsa. Mabuja pakaita kunyangara. Kwai vanokona kumuyamura. Itai muyamure idi nokuchimbidza. Hino kuti wabiya ache ana macheso nowabiya ache vamwe vanoridzawo magatare, wari kutadzawo chero kumubatsira kana iye munin'ina wache Zakaria wakomana. Obva wasiya mukoma wako achiita kuburika mupepa rikudare kuti ndikukumbirawo rubatsiro kuti ndiyamurike. Dai wamugadzisi. Rekai tione kuti zvichapera sei. Asi tiri kundonamatira kuti akone kubatsirika. Tiri kutenda Dr. Wimbai Chamisa akapuwa PhD rache kuchikoro chofundo yepamusoro choUNISA. Nonyaya yache yaakanyora. Ari kufunda nokuwerenga nokuziva zviri pamutemo nokudzikadzika neiwo mhanzi Areg Macheso Estrabaso. Tikuti ndo zvisvinuka izvi. Kwai zvaakaita ipapa ndo zvinoita kuti ivo vari kusenza michini yamazuva ano ana AIY wanotora zvaakareketa zviya wotozviisa padande mutande, zvakutotanda kutekeshera. Kwawanga wasingazivi kuti kuna Macheso wakutoziva. Dai zvadando pokare novazhinji wana Mutukudzi, wana Zex Manatsa, wana Thomas Mapfumo, zvinoenda zvakadando. Rekai tigoona kuti zvichakoneka chere kana kuti panenge paribe zvichadaro. Nyasi wamwe vanhu watadza kuona mhinduro dzavanga vachibvunza panyaya yeNRZ nokutoti ino kambani imwe iri pasi payo inonzi NRZ Contributory Pension Fund. Kwai kambani iyi ndo ino midziyo yese manje kureketa kuno. KuBritain chaiko ine midziyo inopfuura 10. Warume Britain asina nyasi. Munondoona kutoti vanhu voiwo NRZ kutambura iko vanoita paribe kana chibodzi. Rekai tigoona ipapa muchambwa ipapa zvinoshamisa kutoti mutozombwa kutoti Mutapa Investment Fund yange yakatoipindira ipapo yakatoisa chanja chayo iri kutoti ndisu waridzi. Rekai tigozviona kuti zvinopera mushechere ipapa. Nyasi wanogaya magetsi wanga wachigaya magetsi kuKariba 272 mamirioni mawati 292 megawatts pachirungu, kuHwange 919 megawatts pachirungu. Apa ko wakazvimira wegani wandoisa 23 mamirioni mawati 23 megawatts pabodzi. Kwai nyika yesenge ino magetsi anoita
churu chibodzi nomazana mairi ana makumi matatu noina to 1234 megawatts pachirungu. Asi magetsi ari kundoenda zvakadando. Tinofungidzira kuti peno pane chimwe chiripo ipapa chavasiri kureketa kuti magetsi acho ari kudyiwa nei. Wamuturi watiwo kwai vanhu vese vada kubhadhara mari dzomutero vanofanira kuti vadzibhadhare dzakaita hafu yomazigi nomayusa kuitira kuti mazigi akone kugoramba achisenza zvisvinu. Ehoi toringa zviri kuitika pasi rese. waLazarus Chakwera waisa anonzi Michael Biswick Usi kuti aite ndiye muteedzeri mubato raoro, ndiye achazonga achikwanisa kuita apo kare muteedzeri hurumende kana zvikabudira zvezvinu. Ngaitirambe takazviringa ipapo. Uku kuSouth Africa kamhuka kokubatanidza hurumende koANC noDA novamwe kaita kunyangariwa kwai ipapa nobato reFF Plus. ANC wabvuma kuti Orania inenge ichizikana kuti inyika yakazvimira yega nemunyika medu muno. Yei mabuja izvi zvinoita kuita kuti wakapfa waite kuita kubuda tsungununu chaiko wari muguwamo. Rekai tirambe takaringa hedu asi zviri kurwadza. Uko weDA kwai wagoti umwe MP wavo Rinaldo Gous kwai ipapa akumbomisiwa wachida kupedza naye nonyaya yekuita zvechikharabha. Tikuramba tichitenda, rekai tione kuti zvichapera mushechere. KuZambia kwai ipapa wakatoenda kuSADC pokare nokuAU kuti warekete kuchema kwawo nozvawakareketiwa noZimbabwe kuti nomutungamiri weZimbabwe kuti Zambia iri kukonzeresa waakutoimangarira kuRussia. Hwendo huno rekai tione kuti zvinopera sei. Uganda no Kenya dziri kuramba dziita kunetsana ipapa. Kwaiwo Uganda wagotora howe dzeKenya dzanga dziri kuenda kuDRC wakati wari kudzibata. IDO pakaita kunyangariwa apa. Rekai tirambe hedu takandoringa kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei. Munyaya imwe kwaiwa kuwanhu maseneta okuNigeria apinziwa mushishino wanhu ipapa nokuti wakakundoita zvinoita kwedu zviya zvokuti vanhu maMP chavanotanda kufunga kuenda kotenga dzimotika. Vanoenda kotenga dzimotika mazi kumotika makurukuru aya ndovakanoenda kozvitengera kunononzara noupenyu hwakaita kutinya vanhu vekuNigeria. Vazhinji vari kuramba vachiita kubvunza kuti kohoko. Rekai tione kuti mhinduro ichaburika chere panguva dzinotevera. Pari zvino patadza kuburika kana ibodzi. Nyaya yatifadza yekupedzesera, wochifana waenda kuoratidzira kunyika yoKenya kuti mitero ireke kugokidziwa pafinance bill yenge iri kupinda mudare paramende. Wakunda waita kuti wakuru mudare paramende nowamiriri wese wachinje pfungwa watoti ewo takutozviramba zvokuti bhiriro rikwire riende mberi. Ndokugona kahwo ndokuita tusvinu. Wamwe wavo watozondinakidza wari kuita kugadha mahacho mapurisa kwakuyatinha kuenda nawo. Ona yawe mapurisa akutodemba kutoti wakomana kana paine aboyawo mahachi mairi ngaagoti pawo. Mapurisa azama zvese kudira utsi hunokachidza huya, kuita sei mhonya, zvese kudira mvura yakapendiwa iya inowawa zvese, asi paribe chasenza. Taramba tichifara nazvo nokutoti ndokuradza kuita tusvinu. Tikai tigumire pano mabuja esu. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.